Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy pamhepo yatinoita muchishona. Tinovimba Mwari wari kuropafadzai. Nhasi uno toda kunamata zvikuru, tichinamata nendimi, tichinamata pamweya, tikunamatira kuti vazhinji pavari kuparidza shoko raMwari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vafundisi kwese kwavari kuparidza, kuti shoko iroro rigamuchirwe uye basa raMwari ripfuurire richisimudzira vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana. Ngatinamatei. Chiporia maka santa ramoko zoto ramoko shikeria moko zoto rimaka santori baka zoto ribotoria maka santa raboko shikeria moko zoto rabotoria maka santa rabo baba zokoria maka shike zire moko toria maka santa rabo baba shike pasiteri moko toria maka santa ramoko shikeria moko zotoria maka santa rabotoria maka siteria moko zoto rimo shikeria moko zokoria makarabo baba zoko bari setaria moko sotori makasakarabo mashikeria moko zotori makasata pari motoria marimoko shike liraboko sokoria makasantarabo pari mosotoria makasantaraboko shike zeraboko toria makasantarabo baba shoko reamasokoti dere moko toria makazika Riepoko shikeria moko sokori makasaka ramoko shikeria moko sokoria makasantori bakazoto ribotoria makasantori makashikeria moko zoto ramotoria makasakoria makazoto ribotoria makasakoria makashikeria moko zoto rabotoria makasatoria makazoto. Tinokutendai Baba neshoko renyu riri kuparidzwa kwese. Tinonamata kuti pese panoparidzwa shoko renyu vanoparidza vave nekusumudzirwa, wapiwe simba uye vapinde munzvimbo dzese dzinofanirwa kupindwa muzita raIshe Jesu Kristu, nokuti pese pavanopinda vanenge vaine chiedza chenyu, pese pavanofamba nesimba renyu. Tinokutendai Baba nokuti muri kuratidza vanhu ava munzvimbo dzokufamba, muri kuratidza nzvimbo zvekuita muzita raIshe Jesu Kristu. Kudzwai nokusingaperi Baba. Rimotoria maka shakarabo pasiteri mokori maka sato rikotoria maka zoto ramoshikeria moko zokoria makarabo pasiteri mokotoria maka sinteri moko shika zeri mokotoria maka santori moko soko mare moshikeria moko zoto ribotoria maka santara moko zoto. Haleluya. Panguva iri kuteera tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi. Topinda munguva yekuimba nekurumbidza Mwari wedu. Ngatibatanei pamwe chete. Amen. Musoro wenyaya unoti chiKristu kudyidzana naMwari. 1 Vakorinde 1:9 inoti Mwari ndiye wakatendeka wamakadanwa naye kuyanana nomwanakomana wake Jesu Kristu Ishe wedu. Mwari vanogona kugara mumunhu, vanogona kushanda vari mumunhu uyu. Munhu anogona kuva weropa raKristu, munhu wenyama anogona kuva werudzi rwevaMwari. Ichi ndicho chiKristu chaicho. Vakawanda vasati vaziva izvi, asi chiKristu upenyu chaihwo, ukama naMwari, kuva munhu werudzi rwaMwari. Jesu ndiwo vakaita kuti izvi zvigoneke. Ndizvo zvinosiyanisa chiKristu nedzimwe tsika dzose. MuKristu munhu werudzi rwevaMwari, munhu anodyidzana naMwari. Isi tiri vanhu verudzi rwaMwari. Izvozvo ndizvo zvinoshamisa patiri, saka tinodyidzana naMwari. Nokudaro upenyu hwedu hwakashanduka zvachose. Ishe Jesu Kristu ndivo vakatiita vanhu verudzi rwaMwari wemasimba ose. Vakafa, vakavigwa, Mwari vakazovamutsa kuvakafa.
vakamuka kudai vava verumwe rudzi, vakanga vava neupenyu hutsva. Bhaibheri rinotaura pamusoro paJesu ava. Tinoverenga mashoko aro muna vaHebheru 2:9. Rinoti, wakashongedzwa korona yokubwinya nokukudzwa, kuti nokuda kwenyasha dzaMwari aravire rufu achiitira munhu wose. Jesu akaita zvose izvi kuti tive verudzi rwaMwari. Vaida kuti tigoverengerwa muchikwata chezvisikwa zvakafanana naMwari. Iko zvino tava verudzi rwaMwari. Bhaibheri rinoti Mwari akatimutsa pamwe chete naKristu, akatigarisa muchadenga muna Kristu Jesu. Tinoverenga mashoko aya muna vaEfeso 2:6. Mwari vakatiunza kurutivi rwavo. Tava kutonga tiri munzvimbo iyi. Tinotonga tiri mavari. Tinotonga nokuti tava kuzikanwa nezita ravo. Saka Mwari vanogona kushanda mumunhu. Izvo zvinoreva chiKristu. chiKristu kuva munhu werudzi rwevaMwari. Iwe wava weropa revaMwari, wava kudyidzana naMwari. Ukama uhu hausi hwedimikira, hausi hwekungotaura, ukama chaihwo. Mwari vava kugara mauri, saka wava kurarama mavari. Zita ravo ndiro rawava kushandisa, ndiro rawava kuzikanwa naro. Nzwisisa ukama uhu. Usararama semunamati chete, rarama semunhu werudzi rwevaMwari. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai, ndava muna Kristu. Nokudaro ndakashanduka rudzi, ndava werudzi rwenyu. Ndinorarama semunhu werudzi rwenyu. Ndinorarama upenyu hwamakandirongera. Makahuronga nyika isati yaumbwa. Upenyu hwekugara ndichibudirira. Upenyu hwekupfuma. Upenyu hwerugare. Saka handisi munhu anongonamata Mwari chete. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 John 1 ndima 3 na 1 John 5 ndima 11 kusvika 13. Kutanga
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Tichifara zvikuru kuti ndiri kusangana nemi, ndichifara kuti tiri kunamata pamwe chete saizvozvi. Tinoda kutenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kutipa mukana iwoyo kuti tinge tichisangana tichinamata pamwe chete. Iko zvino mabasa ako haachagoni kukonesa kupinda chechi, wagona kungopinda chechi saizvozvi. Tiri kutopinda saizvozvi totosangana. Mwari vatotopafadza zvinhu zviri kutofamba. Haleluya. Saka vatenda zvikuru ndovanotitungamirira, ndovanotipa zano irori rokuti tinge tichinamata pamwe chete. Haleluya. Zvekare ndoda kurangaridzai, ndinovimba kuti manga muchinamata pamwe chete nesu musvondo rose rapfuura, nokuti mwedzi uno wachikumi mwedzi watiri kunyengetera, mwedzi wedu wokunamata, mwedzi wedu wokunyengetera. Musadarikwa zvachose. Kana wanga usati watanga, chitotanga izvozvi. Ichozviudza kuti ndichipedza munamato iyoyu ndakutobatana navamwe kunamata nokunyengetera. Pamunotibata ipapapa tinenge tichikutumirai mashoko acho anokutungamirirai paminamato yenyu. Tichikutungamirai. Mufudzi Kristu ari kututumira mashoko iwayo zuva rimwe nerimwe. Vari kutiudza zuva rimwe nerimwe zvinhu zvatinofanira kunyengeterera. Saka zuva rimwe nerimwe tinotoziva, nhasi tiri kunyengeterera zvakati, mangwana tiri kunyengeterera zvakati, tiri kuudzwa zuva rimwe nerimwe. Saka garai makatiteya kuti muzive zvokunyengeterera zvacho. Haleluya. Amen. Patakatanga kutaura nyaya yokunyengetera, takatanga kutaura pamusoro kunyengetera ikoku. Tikutora zvidzidzo zvatakasipiwa namufudzi Kristu zvinotiudza pamusoro pokunyengetera. Takatokuudzai nechekare. Chokutanga takakutaurai kuti kunyengetera ibasa rawakapiwa, waakufanira kunyengetera. Hachisi chinhu chaunoita kana iwewe wapinda munjodzi wotanga kuda kunyengetera, uda zvekutanga kukoka vamwe kuti ndinyengeterereiwo. Haleluya. Ndinogara handizivi, ini ndinofarira pachikristu changu, ndinofarira kunyatsozviongorora nokuzvinzvera chaizvo chaizvo, uye handidi kuzvinyengera. Saka ndinogara ndichifunga pamusoro pavanhu vanoti kana vapinda munjodzi vanoda kuti vamwe vese chiuyai mundibetsere kunyengetera. Asi pamwe pese apa wanga asinganyengeteri, kureva kuti anga asinganyengetereri vamwe wanga achipinda munjodzi. Iye ndiye akuda kuti yake njodzi ngaichiunganirwa nechaunga chese. Hazvina kunaka izvozvo. Nyengeterawo. Haleluya. Paunenge uchinyengetera ipapapa, uri kutonyengetererawo mumwe munhu wapinda munjodzi. Ungasamuziva, asi uri kunyengetera, uri kutomubetsera. Nyangwe iwewe ukazoti ndakuda kunyengetererwawo, zvakunzwisisika nokuti iwe uri munhu anonyengetererawo vamwe. Haleluya. Nhasi toda kuti titarire chimwe chidzidzo chatakapiwa namufudzi Kristu chinotaura pamusoro pekunyengetera ikoko. Kwanzi namata uchiwirirana neshoko raMwari. Namata uchiwirirana neshoko raMwari. Zvakakosha kuti paunonamata paya paunonyengetera uwirirane neshoko raMwari. Ndosaka mashoko atinokutumirai anotumwa namufudzi Kristu anenge achitiudza zvokunyengeterera. Ndosaka mashoko iwayo akakosha. Akakosha nokuti anotibetsera kuti tinyengetere zvinoenderana neshoko raMwari. Kazhinji munoona kuti vanototanga vati pandima dzebhaibheri dzinotitungamirira pamunamato iwoyo, vochitiudza zvokunyengeterera, vachiti ngatinyengetere zvichienderana nendima iyo. Haleluya. Uri woga ungasaziva kuti ndonyengeterera chinhu ichi nenzira ipi. Haleluya. Ndorangara kuti ini ndisati ndasangana namufudzi Kristu ndakanga ndisinganzwisisi kana vanhu vachiti ngatinyengeterere vanhu vari kuzvipatara kwese kwese vandisingazivi. Ndonyengeterereiko vanhu vandisingazivi? Ndoda kunyengeterera zvinhu zvandinoziva, zvandinoona. Asi nokuda kuti vainditaridza shoko raMwari, mufudzi Kristu anitaridza shoko raMwari rinotaura kuti sei ndifanira kunyengetera saizvozvo. Ndakunzwisisa kuti ndagona kunyengeterera saizvo. Saka ndagona kunamata zvinowirirana neshoko raMwari. 1 John 5:14 ndima yatakapiwa apa. Kwanzi ndiko kusatya kwatinako kwaari, kuti kana tichikumbira chinhu nokuda kwake unotinzwa. Haleluya. Ngativerenge zvatinodzidziswa ipapo. Kwanzi Mwari vane zvinhu zvavanoda, vane zvinhu zvavanofarira. Zvinhu izvi tinozviona mushoko ravo,
Shoko ravo ndiro rinotitaridza zvinhu izvi. Kuda tinganamata, tinofanira kunamata tichiwirirana nezvinhu izvi. Tinofanira kunamata zvinowirirana neshoko ravo. Ichi chinhu chakakosha zvikuru, asi vakawanda havachinzwisisi. Havanamati nenzira iyi. Shoko raMwari ndiro rinofanira kutitungamirira pakunamata kwedu. Tinofanira kunamata sevanhu vanoziva zvinotaura shoko raMwari. Tinofanira kunamata murutendo. Tinofanira kunamata takamira pashoko raMwari. Kuda tinganamata pamusoro pechimwe chinhu, shoko raMwari rinogona kunge rine zvarakatiudza pamusoro pechinhu ichi. Tinofanira kunamata tichiwirirana neshoko iri. Zvinobva zvaita kuti tinamate takashinga. Tinenge tavakuziva kuti Mwari vanotinzwa. Haleluya. Izvi zvinobva zvandirangaridza manamatiro andonzwa vanhu vachifarira kuita mazuva ano. Vanenge vachinyengetera vachiti andonyengetera vavengi vangu zvavanga vachida kuisa kwandiri ndinozvidzorera kwavari, kana vanga vachida kuti ndife ivo ndo vakufa. MuBhaibheri hationi zvakadaro. Mwari rudo ndozvinotaura neBhaibheri. Pavakationa tichivatuka tichivavenga, Mwari vakatitumira Jesu kuti vazotifira. Tichitori vatadzi tisingavazivi, tichitovachinyira, tichitovamhura, tichitovaseka, tichitovatuka, Mwari havana kuti vanhu havari kutituka ngavafewo. Vakatuma Jesu vakandoda kuvaponesa vanhu ava. Vanabatsira vanoitira vanhu. Kana uchinyengeterera munhu unonamata murudo, unomunyengeterera kuti azvarwe patsva. Zvaari kuita izvo zvauri kuti zvakashata zvausingafariri inyaya yokuti haana kuzvarwa patsva kana kuti asati aziva shoko raMwari. Saka munyengeterere kuti azive shoko raMwari, kana kuti munyengeterere kuti azvarwe patsva. Kwete kumunyengeterera kuti zvaanondivenga ngafe, zvaanondivenga ngafe, zvaanondivenga munyengetera kuti aponeswe. Kana akazongofa ngafe ake zvisiri kubva kwauri iwewe. Iwe unofanira kunge uchingotsvaka kuti deno zvamuitira zvakanaka. Deno imbofunga kuti deno kereke yokutanga yainyengeterera Pauro ichinamata ichiti munhu uyu ari kutitambudza ngaafewo. Tingadai takazoona apostori Pauro here? Aiwa. Asi ndinofunga kuti kereke yokutanga yainyengeterera Pauro. Achivatambudza kudaro vakanga vasingati zvaari kuda kutisungisa ngaasungwe. Vanga vasingadaro. Vainyengetera kuti azvarwe patsva. Akazvarwa patsva. Haleluya. Jesu ndo manamatiro vakaita pamuchinjikwa. Havana kuti varove, vakati kwai vakanganwire, havana zvavanoziva. Stefano wakaurawa akatakwa namatombo. Haana kuti vatakewo namatombo. Matombo avari kunditema nawo ngadzokere kwavari anovakacha. Haana kudaro. Wakanyengetera kuti varegererwe nokuti vanga vasingazivi zvavari kuita. Haleluya. Saka ndo zvatinoita. Tiri vana vaMwari, ndo mararamiro atinoita. Kwasaka tinofanira kunamata zvinowirirana nekuda kwaMwari. Kunenge kuri kunamata zvinowirirana neshoko ravo. Mwari vanozotinzwa. Izvi ndizvo zvataverenga mundima yatavhura nayo. Ndima inotevera yacho inoti zvinokana tichiziva kuti unotinzwa pazvose zvatinokumbira. Tinoziva kuti tapiwa mikumbiro yatakakumbira kwaari. Haleluya. Vanotipa zvatinenge tiri kukumbira. Ndizvo zvinoitika patinonamata nenzira yavanoda ivo. Uku kunenge kuri kunamata zvinowirirana neshoko ravo. Saka kwai kana ukangonyengetera zvinowirirana neshoko ravo chete, hapana mubvunzo, hapana kudii. Zvawatonyengeterera zvinobva zvatoitika. Hapana kuti zvichafamba sei, hazvitorina. Kwai uchitobvapo ndobva wakatogutsikana kuti izvi zvandanyengetera izvi zvatoitika. Haleluya. Kuna vamwe vanonamata havo asi vanenge vachingotaura. Havatsvaki kutaura zvinowirirana neshoko raMwari. Haufaniri kunamata nenzira iyi. Minamato yako inofanira kuwirirana neshoko raMwari. Usangonamata. Namata wakamira pashoko raMwari. Tava muna Kristu. Mwari vakatotipa shoko ravo. Shoko iri ndiro rinotitaridza zvavakatipa. Rinotitaridza zvose zvavakatiita. Rinotitaridza zvose zvatinogona kuita. Haleluya. Saka inamata nokunyengetera uchishandisa shoko ravo. Asi mungati tinondoriziva seiko? Ndosaka ndataura kuti ndosaka uchifanira kushandisa zvinungamidzo zvatinokutumirai dziya. Zvatokutumirai, mashoko atokutumirai anenge akanyorwa naFudzi Kristu. Nhasi tiri kunyengetera zvakati, tiri kunamata takadai. Tora izvozvo
paunenge uchidzidza kunamata kudaro unozopedzisira wava kunzwisisawo kuti kata kunamata tinonamata takadai, katonyengeterera varwere tonyengetera takadai, katonyengeterera vaparidzi vevhangeri tonyengetera takadai, kata unyengeterera vatungamiri vedzinyika tonyengetera takadai. Unenge wava kuziva paunenge uchingobatana nesu saizvozvi. Haleluya. Mwari vane zvavakatipa zvinhu izvi zviri muna Kristu. Saka kuda unganamata mashoko ako anofanira kuwirirana nezvatakapiwa izvi. Namata semunhu akapiwa zvinhu izvi. Zvisizvo munamato wako unenge uri kuenda musango. Mwari havaunzwi. Pane nzira yatinofanira kukumbira nayo. Mwari vakatiratidza nzira iyi. Pane zvinhu zvatinofanira kukumbira. Zvinhu izvi ndizvo zvaunofanira kukumbira. Haleluya. Namata nenzira yatakapiwa iyi ndiko kuti uve nerutendo paunonamata. Zvino rutendo urwu runogona kuwedzera. Runowedzera paunodzidza shoko raMwari. Gara uchidzidza shoko raMwari. Ndiko kuti rutendo rwako ruwedzerewo. Unozonzwisisa kunamata nomazvo uye minamato yako inozokushandira nguva dzose. Minamato yako inenge ichishanda nguva dzose. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, ndakutendai nezita raJesu Kristu. Ndokutendai nokutijegesera shoko renyu. Ndokutendai nokujegesera shoko renyu kune mumwe nomumwe ari kunamata neni. Ndokutaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndotaura kuti wakaropafadzwa. Mhuri yake yakaropafadzwa. Mabasa ake akaropafadzwa. Anobudirira. Anofamba zvakanaka. Anomuwanisa chimuko muzita raJesu Kristu. Mhuri yake yakaropafadzwa nezita raJesu Kristu. Baba, ndonyengetera Baba. Nyengetera vaya vasati vazvarwa patsva. Namata kuti Mwari muvabetsere vazvarwe patsva. Vaya vane marwadzo mumiviri yavo ndodzingira kure marwadzo iwayo. Nezita raJesu nditi Satani hauchagoni kuramba uchashungurudzana neyavo. Muzita raJesu Kristu ndinokurayira, enda nezvirwere zvako, ibva nezvirwere zvako, ibva pavari nezita raJesu Kristu. Notaura nokurayira kuti vaporeswe muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare svondo rinouya tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215-931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu. Kunyange musina WhatsApp, rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional, subscribe, Shona, Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp
pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, ne pa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe nzvimbo idzi, kana pari pa internet munogona kunyoresa muchiti pa star renyu, kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota chikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako, aone iwe Rhapsody